ndakambouya muno Mudare 2022 December. Ndakapocha chimwe changu muno Mudare takatongwa musi wa8 January 2023. But zvatakatongwa hapana chakachinja. Ini murume wangu kumba ahauye handitomuziva, anotoya zveapo neapo kana ndichinge ndapa chichemo changu kune vanhu kuti vatigadzirise ndopaanouya kuti nyaya ingoita sekunge adzoka mumba. Saka ndadzoka nhasi ndaona kuti shoko rakataura murume wangu kuti kana wakashingirira 10 years urimo muno mumba uchaona wega kuti handichakuda, handisi kuzobva ndakataura shoko rekuti handichakuda. Saka ndazouya kuti ini weduwe inini ndasvika pakukundikana nekuti segore rakatopera iro ratabve anobvira auya kumba kusvika muna November kusvikira ndazoenda kukoti ndanopa chichemo chemaintenance. Ndabva kukoti ndopaakachizoenda kubva vanotora anasekuru bhora zvisho vakatigadzirisa vakati aiwa imba indoda kuti isimbe kuzinini kwavakauya kunondiroora akauya ndaasekuru nzvedzi yamwene wangu ndovakauya kundirwisira mari arisadongo vakati imba yandisoda kuti iparare. Saka ndikugadzisai nhasi mama zvamamaenda kumaintenance chokwadi tazviona kuti ndomamirira zvakaita, asi muzukuru wedu abvuma kozi pakataurwa pakabvunzwa kunzi nyaya yahombe iri pake. Murume wangu akabvuma kuti zvishuwa panapa handiuye ndatonese nenhumbi dzisingauye sikapinde nemukadzi womumba. Akanzi munoziva here kuti mhosva kuti unogara nguva kareba uye usina kupindira zvikadzi mumba. Akabvuma kuti naasingaziva asekuru. Ana asekuru vakaziva vati shondo kuno shondo kumwe ndoro kune mukadzi wako mudiki, asi kuno kuti uda kuti unge uchigara uchiuya kuno kuti une mhuri nemukadzi wako. Shuwa murume wangu akabvuma, asi ana asekuru vaenda akaita shondo rimwe chete. Akaita shondo rimwe chete raaiuya manheru ega ega mangwana kuseni achiita sei achidzokera kubasa. Yakareba mani ndikaitinzwe saidi remurume kuti andikutaura ari kudini chamai chatigai zvivanhu vese vanhu hanzi nadzimai vako hamusi kuuya kumba kumba ndiri kuuya, asi kuti mudzimai wangu ari kuramba kuonda achiti ndakarara newe ndatanga kuda. Uyezve futi mudzimai wangu ari kuramba kuonde achiti dhepo rangu inini rakaexpire. Ini ndiri kumuti ndiri kuda mumwe mwana, kuti vana vatinavo tine 5, 2 wakomana 3 vasikana. Saka ndiri kuti dai tasvikawo pa3 inini wakomana ari kuramba. Pamusoro ichangamira gore rakapera musi wa10 November ndati ana asekuru vakauya kumba tikagara pasi. Murume wangu akasvika kutaura zvishuwa nemuromo wake kuti ini naasekuru zvishuwa mwedzi uno ndowechi7 ndisingapindire mukadzi wemumba. Nhasi vari kutaura kuti hanzi ini ndinoramba murume kutouya muno nyaya yekutomuda kuzi murume wangu patatoti ini ndiri kuramba bonde handina dhekora ndiri kumbora utanga uri kushandisa. Musi wandauya muno Mudare ndichinyoresa nyaya yangu kuti ndidzoke muno Mudare kuti ndidzoke naso ndopavakauya kumba shondo rapera vachizama kundinyengeredza kuti wewe haufanira kundiramba kozi upenyu hwatakararama kumashure kuti vari mupenyu hwakaoma tichishingirira, saka haufanira kundiramba. Zvino iwe ukanga washinga kundiramba ine ndikuuraya ndobva ndashuurayo risitofa ndafa. Ende musi wacheoka ndatokwira nyaya kuno vakatouya vakatonditi inini hazvisi kuita kuti wewe ndibude munhu usina waratesi nekuti wewe ndikabva panapa usina nhumbi wewe ndozvipa kuti utaura kuti hauchandini, saka tofanira kusiya une nhumbi kuti haufanira kundiramba. Vakatorera nina kosaka vanozoti inini ndiri kuramba bonde kupi inini ndiri pavachitouya pachipo vakatorera nina inini one nyaya yekuti murume wangu nenjimda kozi vana 5 vasokutamba navo ndagara parefu naye murume ndikafungidzwa kuti pamwabi yangu ane kafungo kekuti tigadzirisane, but ndakatozoona kuti ndiri kutohwandirwa hangu handirambe kurumoyu handirambe bonde kune murume. kubva pavauya ana sekuru naNovember dzimai vangu nekangani kubva pakauya ana sekuru vachitaura nyaya
muchienda muchisangana nemadzimai muchitamana every chipiri chega chega, chipiri chitatu nechina, neimwe nguva ndinoya iri Saturday neSunday. Nyangwe ndisina mari ndaifamba imwe nguva ndinoya ndisitorana mari yebhasi ndinouya kumba. Saka pakagadzikwa nyaya iyo vari kutaura yekumashure iyo yakawimba, haisi yekuuya kunorara kutadza kusheka kwangu kumba. Inyaya yekuti ana sekuru vakati ya maintenance yauya sei kuinga amai ndini kutora mari. Koyo muzukuru aswaramba kaoma musoro kuti utore mari yepamba here, ndakati kwete mari nyaya yekunzi ini handisi kurara kumba. Ndiri kuuya kumba ndichirara, asi vari kuti pedza mwedzi wese uri pamba. Ndofanira kuti kwete hazvikwanisiki nokuti kumaini kune mari dzevanhu dzinenge tashandisa. Saka nechida kuona kuti zviri kufamba sei. Chipiri choga choga ndinobvawo kumaini ndouya kumba. Kana Saturday ndouya, Sunday ndoendawo kuchechi, ndomuka manje ndichienda kubasa. Zvakatonyanya. Mukadzi wangu ndomudo. Mari yose ndiyangu. Hanzisiya iwewo uku uya ugare mwedzi wese uri pamba ndopatikuona. Ane plan here inoita kuti mugone kurarama pasina kuenda kubasa. Togarira mari yemaroja iri pamba. Pamusoro ichangani. Uye mwedzi woutaura watakabva unotongora. Akaita mwedzi wese akagumbuka mukadzi wangu. Achiramba kuona. Pamusoro ichangani. Baba avaka. Deno pari kunzi pane mumwe munhu anogona kudaira nyaya avawanike pamba tembo. Kubva ndichibva ana sekuru vachiuya ndichibva kukotika 1 week ndo yavakauya kumba kwangu vachiuya manheru vorara mangwana kuseni wobuda vachienda. Avatouya pamba baba Innocent handitovaziva mumba. Ngavasandinyeppere zvisi zvoda kundinyepere. Ngavasandinyeppere handingati inini kana ndingatonzi munhu asina kuenda kuchikoro kuti ndingati uya tigare tese pamba panapa. Handingambosvika pakudaro. Asi kuti ndiri kutovati ngavauye kunokumba nekuti ndova ndiri kutoda ivava. Tikushaya kana dambudziko renyu tiri papa. Waibone dambudziko rekutorerwa yomunyika ugariswa inzara. Wakabata wese finance yese ndiwo anayo. Ini ndinouya chipiri chega chega kumba. Finance murume. Chipiri chega chega ndiri pamba. Ipo chipiri chapfuura nanga ndiri kumba. Ivo ava wakataura kuti ndakangurara newe ndipo ndatanga kutokuita. Uyezve ndine pandakaudzwa kunzi iwewe murume wenyu akangurara nemi ndibva matanga kutokuita. Ndakati handeipo. Nyaya isati yafambirwa kuti watiende kunoita kuti kwawakandita kwawakaudzwa kunzi murume wenyu uyu akagadzirwa. Wabva watouya kuno kudare futi kunotaurira ndichada muntu. Handina kana dambudziko ravari kutaura tena. Ndakatovabvunza kuti kwenyu munoramba nyaya yedeposit. Nyaya dzavakunhanhira mari kuti kubasa muna kuipa endai kubasa asi wandiri kuda ndimi pasvondo kana makauya katatu kana kafose munhu muri kubasa ari kuti ari kuda inini. Asi mumwe wemudzimai tembo kuti chironga ikarongekai kuti majutizi enyu madzimai vanozvisa here kunoiva ega chironga yemajutizi avo tokuti zvinhu zvazvipere. Ndo mawirira ndoita ndanoya chipiri chega chega. Vakaramba kuti ndiuye pamba inini ndichiwatakura ndichienda navo kumai ndichisiwo mumwe mudzimai achisarawo nevanhu zvese wakazviramba. Ndakati ndakumuisa hangu kuti parari kusitendi kusati kwawako uyoyo wana ndowochinja amai guru wakazviramba. Ndakati ndaitange ndoda makaramba kuenda kumai. Handina kuramba kuenda kumai. Ndichiroorwa inini ndokwa ndakatoita kutanga kunotema miti ndichigadzira munda nemurume wangu tikarima. Zvakazova kuti takudirira pane zvataita tizowana imba kuwadzanai. Handingarambe pafoundation yangu inini. Chandakaramba inini ndechekudai. Murume wangu aroora mukadzi. Haana kundiudzawo semabi yake. Akatora mukadzi inini ndichirwarirwa nevana. Ndakarwara inini ndiri kumba kwaamwene wangu kunowa kwaamai vake. Ndiri maona. Ndokubva atora mukadzi kuti andibudire pachena haana kubuda. Akanga achingoita zvekuwanda-wanda.
nanhasi so kana kuti atokudawo pachena zvoti ana titanga wakatomboya vakati chipara chinotangira kwaWilmsburg asi chipa mwana wedu mombe yekuti zoti iwowo karoora mukadzi akataura kuti anditongwe nechi anditongwe nemukadzi kupa mukadzi uyu saka inini ndinokwanisa ndakatotenga iri mota ndakavapa iri motokari mota Honda Fit muchivaudza here kuti Honda Fit ndakupira makatora hama yavo kutotora 2017 ndakatora 2017 tora hama yavo isina kutouya kwandanga ndaita ndanga ndafunga kuti ndaita dambudziko rakati kurei ndakuona sekuti kuda pamwe ndosaka ndiri kupanishwa nekuti murume wangu anenge asingandidi kozi kubva mumba mangu hauye handina chandinoronga naye tichibva muno mudare makataura kuti zvinhu zvawakashanda nahama iguru usaende kunotora uchisa kuna hama inini but sofa ndozvekuitika saka ndaona kuti inyaya yekuda kundirwadzisa ndisimbe ndichirwadziwa ndizosinikandeka chii chaakatora chamakashanda mese chakaenda kunanai muna January izvezvi January utapa kustendi yandakatenga naye vakaenda kubva vanoisa mukadzi waweko inini ndokubva ndatotiko ndakada zvokunzwa handina kuda kuenda nekuti ndakanzoti ishoko rekunzwa ndikabva ndamirira ndokubva ndazovabvunza ndakaitawo kuti handika tinoona kustendi baba zvikanzi kustendi kwakuna chako ndepano ndokubva ndanyarara musi wandakazodzika inini kunoona kustendi ndakasvikira kwane mwana madzimai avo asisika ndokubva ndanyarara kubva ndagara ndobva vachinetsana futi nemunhu wangu wasira mwana uyo bva vaisa mumwe kuti chengeta mwana wangu kozi pambapa panoti mukadzi wangu wechituku uyo hanei nezvinhu zvangu inikozi ndini baba inini ndobva ndatairwa katembo mabva mazozvinyanya kozi ndine vana vo5 kasi kuti nini zvamakamboita neni musati maroro apindawo mazvirya zvinenge zvisingade nemitiro wamuri kuita ndichiuya kunomhangara nyaya kuno kwini ndatorwa mari yemarenzi mari iyi yakaenda kunovaka shopu pastendi yandakatenga nawo vavaka shopu yapera ndabva ndanzi shopu ndiye mukadzi wangu saka pari zvino kubva muna October aiwa tokuramba chidzidzisana andivareti makadzi ine mutsvaka chinhu chenu ndikuya mazina enyu pane hama dzavo inini anebatikana andiroi endai munopinda muzina enyu kuti muba chinoenda rini vana 5 vachiristetimasa nyaya yanoda kuti ndiita unodzoka muna 16 ngatimukuenda katange nyaya dzinonatsipedza kuti mudarenderapo muna July ndinokasaniwa ndanga ndichirwara ma ausinonochera iwaucherere kuti vanhu vachere uya vabata 300 nemombe kunanaya munodai twa 16 unokurudza kuuya nyaya dzakasavirira kubva kupinda wozotaura nyaya yako unotsvaka kuparika mari yako iya iyi ndo mari yangu yavadzimai ndamo rangu ndakatora chii ubvauya nemukadzi wacho munhu wacho vaonani owani dzimai yako ukumbo kuno munhu ari kugara kumba mushandi kati mudzimai wawabvuma munomudare muna December ini ndini baba papa ndakabvunza ndikubva ndanzi ndinyararire panapa pasida mwezi amai apirei baba unokushandani murume pamwe chete ani mavazogadziswa chokwadi musati udzesti pa$400 yandakavapa wakabva nautanga kuhodha tumakula box inini zvakandirwadza chikuo zvinokwadzi wanga angahodhi makula box no$400 yandamupa kuti atange business mukadzi wacho asekere yange kusotesa mari murume azoziya babanani
nguva yatiri tekurai padza kuti kutarisa padza onoakadzi bate bate zvakapera zvokudhara asi asirasunga dare zigi riri kunetsa kubata pasiyei madzimai wavo ivapa kana vakumbira vane maoko vasiyete basi munobatsirikana unless munhu zoti zvamukuita zvirongwa vanogona kuenda amai aka munorambidza akamtizoti amai ava vakatendeka zvavo pasiyete basi kana andarwadziwa nokuti $400 zuva rimwe naunoronga hapana chakaita 400 varonga vachizoti kuti wazabvunza kuti kuprofiti yapande zvavanondibvunzirei apa ndindava pakuita kupinda nyeuta usuka bedroom vanofana ukabuda nhasi mumba kana kwazutani vanoti ndararwa nemari wakandondira ndati wapa 400 wapa mari kasaona kurara navo vainoita bhizinesi yemaclubbox kasaona kurarwa navo chava kudai bonde wapa here bonde ndikuwapa dzese hasha dziri kuwapa nezvisi zvikuya kudara izvo inawo yokuti izvozvo zviri kushota regai baba mabonda zvinhu dakushanda uri muchereke ndakisa CCTV papa mutorwa ndikugara naye pamba ururoyo murumeri mukadzi andikugara naye pamba ndingomuziva kuti anobva kuka anogara apana kana chandinoziva ndakabvunza anobva kupindura kubva muna December pasirgai ndizadzise kubva muna December vakazomuona mwana atone mwedzi nehafu ari pamba zvichirava kuti vanga vasingasvike dai vaiuya dai vakanga vachimuona vachimuziva zvagaisikana munowana ndikuda iye ngaakusvike achienda ipe futi ende kubusiness tiende kubusiness usaudongorera munhu waunoda iside kuti ubise mari yebusiness hakuna kuti murume akadhakwa kudhara varikuramba futi kuita kuti vabereki nhasi ndinorara naye chienda kumba muya musa 16 ndekuchizinyaya ngatingirivanii pano ini ndichiuda vana asi vana ava ndinoite mushure mekunge varongeka amai anoziva kuti mimba inobata ndii kurarwa nako zvagara zvinhu zvamapindira umo saka ndimi chandiudza kuti zvikufamba kana zvikufamba endai kumba kwenyu zvekuti mwana achaita sei muchikutaura nazvo chibuda dzimwe nyaya dzinotaurwa mudziri aziziva makazitaurira mudziri zvinochinja zvoi zvakutaura kuti kana zvinhu zvarongeka zvinorongeka mudziri unokuti munyeperwa amai ndativabatsire futi amai kurambana kunodhura mazvinzwa kurambana kunodhura kana ndichiti kunodhura kunogona kutengesa dzimba idzodzo dzese dzikaparana makasara musina chinhu saka musatambe nezvozvozvo itai zvataurwa namambo endai mozorora kubamba